tisati tatanga dare redu, Changamire vane zvekumbotaura kumhuri yavo. Mazvita. Right, makadini. Right, zvatikwedza kuda kuti batsirane ka. Inyaya yekuti chekutanga pamwedzi wega wega tinoita statistics dzedistrict dzekuona kuti matambudziko ari kutinetsa mudistrict munomu ndeapi, then toona futi kuti matambudziko aya tingapedza sei. Chekutanga, domestic violence. Wana baba nevakadzi vari kupondana mumba, vari kupondana nemaoko, vari kupondana nemashoko, vari kupondana nekunyimana. Andizvo, tikuti physical abuse, tikuti emotional abuse, tikuti economic abuse. Kunyima mukadzi mari abuse, kumurova nechibhakera abuse, kumutaurira mashoko asinganzwisisiki anoti iye musoro wake osara wakutenderera emotional abuse. Tiri kuti no to domestic violence. Mamtas, that's case number 1. Case number 2, early childhood marriages. Wana vari kuroorwa wasati wasvika makore anokodzera kuti varoorwe. Wana vanoroorwa ne18 years plus. Pasi pe18 imhosva yestatutory rape. Mubereki ukarodza mwana ari pasi pe18 une mhosva. Nyakuroorerwa ukaacceptawo muroora ari under 18 years dzekuberekwa une mhosva. Mukomana nyakuroora ane mhosva. Baba wake namai wake watambira muroora ari under age wane mhosva. Baba namai warodza mwana ari under age wane mhosva. Saka tiri kuti kwamutasa chii? No to early childhood marriage. Mirirai wana nguva inodii? Inokwana. Tinoziva kuti kune mamwe makereke anoti mwana akangoputudza azwa mukadzi, aiwa, regai dziwe shiri, mazai haana chi modzi. Regai vana vakura wakazvinakira, wozviitira choice yake at the right time. Ivo vana vacho ngavasamhanyire zviro zvevakuru ivo vari vadiki. Musakurumidze kukura. Kukura kwebhodhi hani kukura kwepfungwa. Mirirai wanangu nguva inodii? Inokwana. Chechitatu, taona zvoti kwamutasa kanyaya kakari kukwira kekutorerana wakadzi. Asi matorerana wakadzi tiri kuona kuti pane chamuri kuita chatisingadi mamutasa. 1, hatitoda nyaya yekutorerana wakadzi. Wakadzi uimbikai, warume uimbikai. Warume respect mukadzi wemunhu, mukadzi respect murume wemunhu. Tsvaga wako, siyana nemurume wemunhu. Asi zvinondirwadza maningi, watora mukadzi wemunhu, macases atina wakawanda, munobva manomitisisa mukadzi asiri wako. And what does that mean? It means kuti vanhu vakawanda muno muri kuhura, asi mahura muri kuita unprotected sex.
no to unprotected sex. Pfekai makondom. Moba makapfeka makondom. Kauna uda koba mumaini, pinda koba mumaini wakapfeka helmet. Because unokwanisa kudonherwa nedombo. Kwamutasa tiri kuti no to unprotected sex. Tiri tese handiti. Because handiri kutaura izvi, ndiri kutaura zvinhu zvatasangana nazvo pa the past 3 months zviri kurakidza kuti zvinhu izvozvo zvida kugadziriswa muno maMutasa. Tichaisa mitongo yakanaka yekuti nyange ukaona mukadzi wemunhu asina kupfeka unosiya achipfuura. Tichaisa zvemutongo yakanaka yekuti nyange ukaona mwana wemunhu asina kupfeka asati asvika 18 years unongosiya achifamba. Tichaisa zvemutongo muno yakanaka yekuti hausumudziri mukadzi muoko kana kumutaurira mashoko akashata. Toda kuti vanhu vagare zvakanaka maMutasa. Thank you.